Sada kuti mubuda baba. Handiti aiwa zviri right zviri right pedzai masports iribo eh, pamusoro pamusoro vadare. All right. Madzishe. Ah, maita basa. Iro zororo. Ariwe. Plus. Muri sei plus? Ah, vedu we. Ah, zvakaoma chamari. Mdara wedu atisiya. Tingatongodii. Mdara wedu atisiya. Bati. Kuzviita. Alright. Titecherida, titecherida. Musarova kudaro. Muri sei, muri sei. Ah, kurova kupiko? Ndimunorova. Munobuwa ndakambotsvaga nyamba namba dzenyu ndichambo dai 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 dai. Aiwa. Murume wacho Ina mubati. Alright. It's alright, it's alright. Plus, ndai ndimboita kamisheni kangu. Ndotozonti aiwa, ndatonoti achetamba. Alright. Sorry vana baba. Yeah. Unotizochinja kuchiti manje kana wachinja wao takutaura zvatiri kutaura kuti waiswa muguva semaziri atinoita wochinja wamumuviri mutsva asi ndiwoyo ropa. Muri sei baba? Muri sei, muri sei? Ah, ndiri kutora zvangu. Kwakadii zvishavani? Kwakanaka. Makafamba zvakanaka paya. Pa iya, eh, avapo pa YouTube. Eh, munongonosecha kuti Bulawayo Harvest. Takudzidzisana isusu Ndoda mazara kumba upenyu. ndandisina kuona. Ekumba. Tisu Aripo. takudzidzisana kuti vedu we Ekumba, uyai aripo. tiruramire Mwari. Uyai tiruramire Mwari vedu we. Ndikaona Kuti- Uyai tiruramire Yemuchechi Mwari. ndandakaona. Ndio Yemuchechi. mukana watiri Baba kupiwa akati uwo. Makaita dima. Mirai ndizokuratidza kana ndakaidownload. But iripo. Ndoiti chii? Ndokwanisa muri pa WhatsApp. Ndokuzoikisirai link racho. Alright. Yamaitovamo iripo. Ndaziona kuti ndonzira Alright. Hakuna unorarama munyika ino nekufunga guru. Asi tiri kupuwa mukana wekuti huyai titendeuke kuna Mwari, titende kuna kuitira kuti masouls edu azomutswa. Aiwa, ndafara nekutenda nenguva ino yandawaniswa eh, kudzidzisana kwatiri kuita uku, kudzidzisana nekufara nekuda kwemukuru watiri kutaura nezvake nhasi uno. Murume wanga wanga ari strong, wanga wakashinga, waimira pavhangeri raMwari achidzidzisa. Eh, chisingaiti waivasumuwaoka waoti bodozve abodozve vakomana kuramba. Eh, kuramba. Ende murume wangu akasununguka chaizvo kuti kana uine zvimwe zvausati waonawo huya tidzidze mabhuku acho tidi tichionesana. Yatibate vhangeri raMwari tese tiine kutya zvikuru. Ndisati ndakamira ndichiti ndikuda kuparidza kuti uya mupendeke muZioni City yedu yaunopinda iyoyo, kana wakarurama pana Jesu, Mwari unokugokorera. So yako inomutswa kana wakarurama. Asi ndo zvinoda kududzirwa manje kuti chinombonzi kururama kwacho chii. Ndochiri kubva vadzidzisi kudzidzisa nhasi uno kuti tarirai mukuru waenda chinonzi kururama chii. Mwari ichaadi, Mwari ichaadi, Mwari ichaadi. Ukagona chete kusamboomesa mwoyo wakomborerwa. Ah, ndinofara, ndinotenda ndakusiro vakuru kuti vatidzidzise. Ndatenda hangu nokusingagumi. Amen. Imboimbwa Jerusarema. Haleluya iwe iye mambo vanouya. Haleluya iwe iye mambo vanouya. KuJerusarema kwakanaka kunogara o Rusarima kwakanaka pazororo romweya kuJerusarema kwakanaka kumusha paJerusarema kwakanaka. Chuli yacho ndatadza. Hachadi. Jerusarema we panyika yevatsvene we. Vanhu vachiri kuparidza. Ngatiimbe. Lazi. Kudzari. Padana kudzi. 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 Yatimbosumudza kachigubhu hayi madhara anyaita. Hapana hapana ari kuparidza hapana ari Zvakadii? Yatisimudze kachigubhu. Madii madii. Ah pakaoma pakaoma. Kokuruvanzi. Muridze ngoma. Uye timbochigubhu. Ndibata. Ndiridze. Saka ndianovamba. Imi itai madhiri enyu. Amana, amana, pangoshaikwa here timu? Timu rimwe riripi? Sara tohanesvaga. Tomboita hedu zvemavhidhiyo tombotora izvi information yandinozokanda paYouTube kare kare. Kuti titi munhu wakakadzwa here naMwari kana kuti unotiti unofundiswa tinaye wakakadzwa kuti naMwari. Saka takabva pashoko ndobva tauya kuvanhu. Uyu wochigezera. Sapana yangoti bhembu neapa unatotidya nechero. Pamusoroi, pamusoroi, kana pane asiya chikwama chefoni chine mari. Kana kune asiya chikwama chefoni chekuisa muhuro chine mari. Muchaona kana zvapadhuze vachamhanya. Ndaida kuti ndichajofanya ndozonetsana nawo. Akadumbopozewa bijana, akadumbopozewa bijana, vanhu vaite kunge vaita order bijana. Vanhu vacho.